My name is Aubrey Omungofa. I'm the prayer coordinator of AFM on campus usage. Tiri kunzvimbo ino yekwaGutu kwatakanga tine outreach wiki rose. Takakwanisa kufamba kuma door to door mudzimba dzevanhu tikaonawo vanhu vairwara asi tinotenda Mwari venyasha akakwanisa kuvapurisa nevamwe vakanga vasina kugamuchira Jesu nemutoo kwavo kana vakanga vasingazienesa Jesu vakakwanisa kumugamuchira zvinoreva izvo kuti Mwari venyasha akatitungamirira zvikuru uyezve takava nema open air ataita tikaona hovepo hwaMwari nekubata kwaMwari pawiki rose tikazokwanisawo kuenda kugumu ravachihari iro ratakaendawo tikanoona hovepo hwaMwari tikanzwisa mazuro kwazvo kuti Mwari nazvino achiri kubata muupenyu hwenyu. Ndinokutendai nenguva yamandipa.